Knockout Records. The Time Bomb, Maganaga Boss, Original Fatty, I'm a City. I am single day. Yo Makajian, yo Mutara Zikali. Pakaitkai go figo kweduku area. Mist in the capital was a babaneria. And I funga mine area, Vanda Nigeria. And the Kazosama Vajishika Zianda Kayera. Mine area, Vedofura Mashamba, Apa Misti, Merendangano Shamba, Nemurumo, Vanga Matondi, Pata, Neshipakera, Ininda Kapotanda, for mine area. Vaivura Majaba, Apa Misti, Merendangano Shamba, Nemurumo, Vanga Matondi, Pata, Neshipakera, Ininda Kapotanda, Fakatuona message by WhatsApp. Chikanzi baby, chika kuno chopu chopu. Ndagozive nanganda pinda pa mawani. Ndakabata reji ended paka mawani. Aundi jaila pamba kana. Wewe wanile natenda kazi nchikuta uti kuti. Yakuno, natu yakuno bane. Munhu wangu uziwa wewe murume wewe. Munhu wangu uziwa. Kala pasi. Kala pasi. Ugo simuka wewe. Iwewe ndakukuratidza. Sorry izve. Ndakukuratidza kuti varume vanhu vatambuke nawo. Vaziva kuti nindabuda. Vakusara uchitamba nemurume wangu ndizvoka. Mari yandi kushanda inini ndega ndichiririka mhuri yangu ndoyangu kujere murume uyu. Kuti apfeke zvakapfeka zvimari yangu inini. Madam wait. Ndakukudzidzisa. Ndatsomera. Ndofunga munhu wangu unoziva banderiye. Munhu wangu ndino unoziva nditika. Asi ndoda kukupedzera nditika. Auye pano. Asi ndinokupedzera yanditika. Simuka zvako pano. Asi simuka. Munhu wangu unoziva. Yapano tibedzane newe. Nasi ndakupedzera. Kuya babanani wewe. Unezwa ere banani. Babanani. Ndakupedzera ndakabasa. Vakashika ndakatanga ugaya ndikatireka ndinyependa tumwa na magaya ndakazoona ndakapfeka hembe zina kukwana ndakatsvaga bhaibheri ndikaona hapana chakabva tangochaya zvatova zvemambama maineriya vativhura mazizhamba misi pachikona mhere ndongozhamba ndakazoona windo ndakabva ndangojamba maineriya vaitovhura mazhamba apa misi mhere ndangandotozhamba nemurume vovo vanga vatondibata nezvibhakera ini ndakapotsa ndafa maineriya vaivhura majaba apa misti mere ndangandotozhamba nemurume wavo vanga vatondibata nezvibhakera ini ndakapotsa ndafa ndakazorova kwesa ndabuda mumba ndatoona ndingatyorwe angu mapfupa apa panze paive nezihevhi taunga ndakanyara kushuva kupinda muguva amhino akachedzera nzenza ngairohwe ndakatozoponera mumuti wemutohwe ndatoona ndikapusa ini ndingarohwe ndiri mumuti ndakapika ndizviite maineriya zvidzidzo vakandipa ndangandadhaira kukohwa ndisina kurima kungodya pei handisina kushandira musi uyu ndakapika ndifenda zviita maineriya vaitovhura mazhamba apa misti mere ndangandotozhamba nemurume wavo vanga vatondibata nezvibhakera ini ndakapotsa ndafa maineriya vaivhura majaba apa misti mere ndangandotozhamba nemurume wavo vanga vatondibata nezvibhakera ini ndakapotsa ndafa vakaitka igofigo kwedu kuarea misti ndakapatwawo sababaneria ndaifunga maineriya vanda Nigeria ndakazozvama vachisvika ziya ndakayerera magandanga bosi vakazogadzirwa saizi ndakazopiwa zvifaiti namaineriya sha yevarume chakaipa chandaita naye kana 1 mwana chaiwe mwana wangu chaiwe